So udiki lo wayithi pakusaza ukuthi kunyame wewe. So kana ukuthi Jacob asana nomuntu anokuthi kusiye ishikamani kobafazi. Munhu wese kobafazi wanoida. Bali kobafazi obe akapiwa Abraham not akaroa. Anokuthi kusiye ishikamani rola. Kusiye ishikamani robafazi. Denga nokugara ziba ukuthi sana kobafazi yakatoda for now. Baba wote wakachukua uongo akavaipa kwa shuka ameleta kufanya. But message yako ya leo wa roho kwa vile nao bless. But the sign ya roho kwa tunara ipo bali sign ya problem. Sababu shukura mali ndio kukomba sana na nada kukomborera. Nikaino ndo wale problem ni mungu tena cheki gari kama situations zalikuwa. Why those people were not for the cheki muinda zuka. Akaro akavaipa kwa tata kufanya but message yako ya leo makomborera. Rekodi yake yakamupa kuroa. Ane rekodi kuroa. Rekodi kumashule wakaenda kukasa. Akasala ndio mali ni kubati kazi. Sadeka leo unakuti hapa kama kushangira wakati chetu hapa. Sana wanaenda discipline hapa. Pesa kana kana kujiza wanaenda skate. Alright. Mbona kushaka ndio mali akatukaza. Ashana ndio wapi wakati ndio kama kuchata mahali pa kutoka. Hayo ndio cha ndio. Do you know what you never got blessed by Manoleta discipline? Why? Because kana wewe kama uko kwa kusoma wewe ndio unapochisa pale kwa. Favor ya kuchapa ni kwa nasi. Ndio ndio shukuru mali ya discipline mpeni wake. Yeah. Ma principles jidaje ndio mtu unaite. Jumwe zake hakuna kize. Asijaka kuna kila. Wanamubereka la kisema mutamba jini. Future, yo autambi. Life is stable, autambi kwesi. Panawatamba mskoro life mkuni kitacheti. Endeleza anaweke hati, anadalika anaweke yetu. Instable, jibda ufunge life. Ukoma na wesari munu mauri muna sekuru alimu. Bati mwaraka kwa basisti zungukanga paya mkomani. Sekuru zukuda time. Why goes ukoma na ndiani power. Dia kushana. Sekuru abana power. Wanafanya makuzuona. Saka mkoma na arasa sekuru wakazukuda mkoma na funa kushana. Wano kwa? Unozi wale mtera zipati yama. Asuti familia na maka iba badungo lusakuwa jo sekuru. So what time and chance are given to all. So one time you must do things in the house of the Lord. You want to do it in the Israel. Often favor any woman in the America. They will see and the America. God can do without men, but men cannot do without God. Person Maripan doesn't rabbi and they will die to you. And Peter Bumila boats like this, and it's there Rutima going and the boat, other material Papa was looking for. In other words, I told me some life power. Put one of them, what I put in the program, it was better, way better program, and it will be back city. Why? Because I can still work a miracle in front of my God, somebody I can imagine who are the power you are activating at Jesus. That likewise, somebody who be like in the Tony Buddha. Probably not because you know the crash. So one of them die out, what you are quite dinner. Planning the law of the exchange and the was the situation left not in the this law. And this year, they said, look at one prayer. Luke chapter 1. Baba is Zachariah, Baba John the Baptist. That's the one of the Holy is much better incense. Angel Gabriel, don't power Camilla, right side of the altar. Don't buy Zachariah and the Machamas, become John. The man was not praying, he was saving. He was burning incense to all of the holies. But then not yet he was not praying. Which means prayer, you know, when I go put another dimension of action. Okay, I'll download this way. Maybe 6 verse 6. You know, can I make it a bit like a little? Mwari anaona jamii tangu kuopa fadhali. Kwenda anaomba. Kana wina wewe maybe 6 verse 6. You know, teacher prayer mtawa. But you know, bisanyarema shokuleta wa action ndio ile you want. Maybe 6:6 kana mambo nyingi tena.
and die pakavanda when he's there. When you pray, enter into the closet. And when you shut your door, and your Father who sees, not who he is. Number one, remember, number two, and I explain, those lava. He won't tell the real in teaching a master prayer, when you pray, not when you do, when you pray. He imagine what the God who sees in secret will reward you, which means what you do does not accompany prayer for your reward. You know it, but when it's not our example, in particular, they will come and have a scanner, and about even scanners don't go for that. I put a scanner around. Once after 2 years, no scanner. To do this, the person they don't have a Flora. Go down to the time I say Taura, which is a white Taura. Because I want to Taura and Suora. I don't want to have a Luna, I should have a don't use the God who sees, not who he is. But your hands do not, but tell them what you do. What you do, what shall know it was, shall know it that. But I don't know about the fire, I see I waiting, who may want to suffer. So doing it in but I don't know why I'm going to say that. Why would I try to change your mind? So what I want is the same one I'm going to change. When I change the man, but in your protection is the same. But kune kwaanoenda zvokuti ikapiwa rimwe zita so atikunganganidzi makwati ndiyo but vanotaura makwati zvonomuzonga zvakadakodei kana waitambira nenge chiziosala ari panhamo inotichema ndiyo saka vanoona kuti atite chechegumisi atite zvimatai tiri kuona mapartners ndiyo man ndikakuchindika zitonomuti zvareruka ndiyo. So what you do, that is what we say about Peter. And the God who sees what you do will reward you. So reward the other connect from the action despite the challenges you have. And what I think I find in Peter man, takangofana kufunza tofauti na Peter na mwana. Kuna mkaza anataka kama tuwavangeli yake kaita uendesha Mark 14 angazo za Yesu perfume. Yesu anakuja kumbira perfume kazi by revelation. Wao was one perfume ne yangu badala niko zozo Kristo. Ndio watu wanaliwaza. Kulewa kuti akashanda nje kubasa kwake haina. Perfume achana sifere na perfume. Ndio basi. Hapa ni mzee hapa. Ndio mtaona. Basi hata basi. Wasa aishi market hapa ni nasoa kafuno zote ya bakula sita kuishi. A blessing, you understand what with tears. What is a shame, you must know what to do. I think I found it at any one. As you should have had the one who know to measure later part. We invite you over, community over, and make a difference. But with us, you are not going to know matter. Not just by words. Action, young, I will pray. The God who sees what you do. So when we pray out that chairman of the Marino Shamisa Rakidze, when we pray the one Shamisa our own way. We put no Shamisa attending. Action are not substitute. Prayer, fasting are substitute what we are supposed to do. Pale zvinofana kuita benda mwana. Zvinodeda dzimwenyasha muupenyu hwako. Minuro ya John, ya Zakaria, about John the Baptist, yakauya when he was saved. Akura kwegura asina mwana. Akura kwegura asina mwana. It's a challenge to be a pastor. The challenge. It was never traveled nawe usina mwana. Which means it was the top of the town. Timdara aka case for. Chifundi sikuwa chimanyira zao bada adenga rakamunyima ne mwana chai. Batende vanokutaura west nyika, west. Naye mutala nemuza, chechi patano, anotiniyenda, chechi amusudenga.
chechi ndomunyeyo munhu iyo haisinyaya wakainga Mwari vete vanhu vanotaura vanhu vanosvika palevheri kunye munhu akafa utoripo zvako haisinyaya akaona healing paupenyu hwake akadzoka kuna Jesu akataura zvokuuya achimira mutsoka izvi ipersonal revelation haana kubvira azviudzwa. Hakuna chinoratidza chekuti munhu anokura kusvika palevheri kuti zvimwe zvacho hachaita kuudzwa maari mune zvinotaura uye mane kuziva ndokuvabereki vanozvifarira mwana akasvika pakukura zvokuti zvimwe zvacho hauchamuudza ega aakuziva kuti zvakanaka izvi zvinoitwa izvi. Tine vanoudzwa kugoita vanozviziva vega kuti it's my duty to serve the Lord and do something in the house of the Lord. Tichiita sokuita kuitira Mwari chaichaio. Mwari chaiyo hakuna kwaunomuitira kukondiria sokunzi minamato yako nezvipo zvako zvasvika. Zvipo hazviende kudenga. Chinoenda kudenga munamato kunamata unoenda direct. Zvipo ipo kune vanoshaya. Asi Mwari vanorecognize kusvika kwezvese. Zviri kuenda zvakadai nezvinoenda zvakadai zvinosvikirana. So pese paunofunga kuitira Mwari uchatoitira ari munhu. Ende ndakati practice inotangira pamuzvimbo zviitira iwewe. Usapani pauno ticha giving. Utozoona kuti vanhu vachada kutichwa kuzvipawo futi. Unonzwa mazvimako. Ukaona adya banana arwara haichi mafaniso mari yake. Ine vanokuratidza kumafruits medication. Especially koko. Tairwarira ndokuti tiri generation yemazeventy. Ukaona vanhu vakoko pamiri wadziro. Varavasina mafaniso. That was very to my refreshment in my dressing. That almost show. Practice makes perfect. You put by it, you put by the but I didn't know that I come to my $5 to say, I think about the money, lunch come because that's my most certainly over by 2 women. Learn to practice. I've met people who are like the one who are you practice. I'm starting to so practice. Jimos já tudo tinha aí tai. Já caiu, vamos já tem tai então para não sacar na nacho. Ele não já sacar na nacho, mas para cair essa show mas ele go in the streets and minister. Ele não já sacar na nacho, ele minister in the streets. Já sabe que ele não prayer na one day. E message de nem secundário. Para não muito mais para o usar o pica, não sacar na nacho, olha o usar o vai ter. About 6 months ago, somebody, I got a phone from Ireland and I want you to send a piece of that baby. Oh, okay, and that idea. Who know that just don't do that. No, but when they are not going to change and not they will show you. But when God said, go in the ministry in the streets, I got to go. Assignment, you know, when I'm talking about answers, they don't come there request a week now. And so we need to get about be prayerful, but learn to practice and do the things of God in the house of God. It does not have a morning to marry, I tell you, what that's on my own. But when one of those shall see that my watching does it, what that was the chamber now. Why don't you go out and talk about the time of Famba Chienda and other Zona to the Pora? Punish almost Sagarana, and a lot of Famba. Mukuita zvotaura pane zvatofanira kuita at your level pane zvatofanira kuita hazvisi zvaakaningayo sekunga muupenyu hwako uri kuitei in serving God. Kupinda church is not enough. Anozati madhimoni anopinda church anokona kunakuda madhimoni chitandieni mwarani munguva yese madhimoni church anotopindawo. We need to come to a level yekuti we serve God. Tine zvatinoita mimba yanaya zvinokonzera kuti tisangane nezvatinoshuwira dai Mwari aitawo muupenyu hwedu. Action ine reward. Kutaura kuita prayer kuchema kuna Mwari
vanozvizwa, but kana vakuda kuudza reward vanotarisa chinochema chacho kuti chineiko. What you do matters most. At your level, do something. Hatimboita zvakafanana, but Mwari mukutendeka kwavo muzvishoma zvako nemoyo unoda vane ropafadzo yavo. Kune vamwe vanhu zvomunosashaya meaning. Ndozvakaitei, ndozvakati ndaveitawo Mwari wangu. Mwari unonzvera mwoyo kudarika homwe. Mwari unonzvera mwoyo. Ende vakatendeka. Vanoona zvaitwa kubva pamwoyo unoda uchirevesa. Kuna vamwe vanhu hazvina meaning. Not we are living in a time where people are not testimony. Dzimwe nguva kune vanhu vanobveta matestimony. Ikanguva imwe yakadaida inozota next week. Vada matestimony yokago, inokajero. Ukationa tenga ubhasikoro dzose ngausorevesa. Mwari anoita zvihope anoita zvidiki. But mune zvese ngatimuonge. Tani yakanetsa Faro Mwari vakambotama minane inotyisa kwavari nemheni nemafloods nechi pamapulagi yese. But panenge kuti Mwari vakatuma matacha. Ndichiziva kuti kuna Mwari ane ngoro dzemoto ane matacha ake. Anomushetika zvacho. Itori army kwa Jehovah ine program yekuodziste Faro, but iri dacha. So wezvizhinji ndiyo zvishoma. But muzvishoma munogona kuitika zvakakura nekuti wazviita nemwoyo. Mwari akasika nzou yakasika mosquito. Nyika ichemene nzou mosquito kutoti malaria day tunonetsa. Tudiki but twauraya vanhu tune noise. Tunoita mabasa makuru turi twakanda. Unodziyaura vanhu pagore. Kutoti malaria day twafana tutetetete zvotune noise. Kana sakuruma wanataka kuita kule zvinosvikana ndini. Wale mase muzvishoma zvavo ukazviita nemwoyo unonenanyasha zhinji. Inzwawo kuda kuitira Mwari akupa upenyu nekurarama kudai so. Munyika inorwadza inorema zvakadai nyasha dzekuti usurvive dziripo. Dai Mwari atiwanira nyasha. Tapinda mulevel yeaction more than shedding tears. Zvinorema zviripo zvinochemedza nekurwadza, but there must be right action. Ndakadai taita understanding nemadzimai. Madzimai vanorevesa paya pavanoti kuzvara kunorwadza. Ichokwadi. But chandakadiscover asi chichirwadza kudaro havasi. Kuti vakaziva the blessing behind the pain. So zvinogona kurwadza zvikadii. But when you know how faithful God is, you will do it. And vasingazive kuvarisana kazezvakumbeza maova fare kupinda mara something. Vanotaiwa murume akaporeswa muna John chapter 5. Apora atakura meta akubuda. Vanhu vakamubvunza kuti watakurei meti nhasi Sabata. Havana kubvunza kuti wakorerei. Vanoti watakurirei meti. Nokuti yekutakura meti instruction yemunhu amuporesa. In other words, vari kuti zvaunofanirwa kuitirwa naMwari ndozvaunoda, but usamuitirawo zvaanoda. Vanhu havana problem bayochechi ukanamata Mwari akakukomborera. Vane problem kuti wakomborerwa unozopa kuna Mwari. Vanoenda newe pakatserini. Unobatirwa kunotirwa Mwari nechechi. Hakuna anokuti asi Mwari akuchengeta shuwa kuita zvakanaka rumidza Mwari. Vanotaura muri kukuradzwa. Why are you killing your mate? Kutakura mate instruction yangu na just takura roho yako yeye. Chaida kumbe asitakura mate kupora. But vanhu vakuti vatakura mate vari kupota. Zvawaiti wana Mwari ndozviri right, but zvawada kuita Mwari atiri. Ndoona ni nature yemunhu. Takagara muno tine zvatoda kuti Mwari atiitire. But pakashumirwa zvekuti tiitire Mwari. Makomiti anowanda. Kana mawasa gurupu anovhurwa. Kuti kudzvanyirirana zvakapera hazviitwe izvi. Zvokukomborerwa zvichiriko, zvokuonga Mwari zvinenyaya. Why? Because I see nature don't need to be foreign mumunhu. Kuva nemwoyo wethanksgiving wokuonga nekutenda. Tinongozvikora for granted ndiye Mwari saka kana aita ndizvizvi. We need to be useful in the house of God. Mwari anogona kuita usipo, but ukaona zvita sekunge anokunyengerera kuti ngatiite. Ane zvaanoda kukuitira. Haisi nyaya kuti haagone kuita usiku anogona. Mary paakabereka
vabereka Jesu anakuwa zvipo nevalowa people. Baba the wise men from the east. Vakabva kune imwe nyika ndovakauya nezvipo kune imwe nyika, kwete nyika imomo, kwete kubheterehemu, kune imwe nyika. Wari vasikuda kucelebrata the birth of Jesus malocals, vanhu vane kumwe kunzwisisa kukuvanetsa kuti munhu anongoti ndiri nhumbi yako yemuchero, saka vachapiwa nomweya wape zvipo zvacho. Nyaya imene yakaisiri izi kutenda, yakaisiri izi also chimwe zvinhu kutenda mwana zvakaitira kure, dai zvakaitira mwana imene tichitaitota number 1 kurenga nevagamba. Imagine Jesu unobereka okura pa 30 years ndobatana ministry ndobaonza vanhu kuti ndiri mwana. Imagine mwana wakura nayo bhero unobva kuti ndiri mwana unoita number 1 kumushamana chiti blasphemy unowanishama waita mwari kuvareka maznotizi tengoto zvakaitira kona ivi kuteera Jesu pausirizi nokuti Jesu akabvisa vanhu pabasa kuti aswera chifamba navo akanotora vanhu vairaura zokuti vanhu vakatodzadzimai kuti tasiya kuraura mapinde kunegara vachifamba nayo uye zvinoti mereji inosheka vakashiwa masiya kuraura uri kufamba nomundara madzimai unoziva ati masiya basa mundara kunofamba nayo uchibvaizere mushakutofomoza vari kufamba nomundara. It was not easy. Chii chakapinda mavanhu kuti vakaite zvisiri common kudaro is the grace of God to them. Andipedze ndichinaiswa chaunotsvaka kuti Mwari itai vari ready kuita vachava vegwa instruction yaunofanirwa kuita. Pakapera waini pamushato vanhu havana kuzendai kulinda mezamerica waini inobva muzamerica. Jesu akati tutai mvura newaini hazvipindirane zvachose, mvura itestless. Chapera chine test but the end result, water turned into wine. Kureva kuti pamwe pacho Mwari vanogara sekunge zvisina kana test zvisina nebasa rese, vazvikuda kugadzira wine yelife yavo. Iwo chinozwa kuti kana ari Mwari akatendeka harivi nemo. Situation yangu vanofanira kuinzwisisa. Ava ndo vaifanira kunzwisiswa. Maperembudzi ndipo chinhu zvakawogara nzeve nekudini. These were lepers, sick people, and they were instructed to do something. When God told me in 2006 that we have to get the first in Ethiopia, when I was opening the door, it's not a next power. Oh, the Lord, you might come and so I don't get so I don't know any pain away. I'm going to say what. But I'm not Peter, not our man. Urosanga ni wana nje baada kukansela bila kukanzula. Fuwa yangu nenda visa kwa program yake. Boss palaya na mimi. No akapinda mareka, areka isuke lokutapinda. Inosuka pachana ya mvura. Kurati process yetu zamani sometimes vita sekunda zishande kana tashamini. Sautono basi sana wangu unataka ni watu kukatila. Bado kuna kama fix on the ground. But the fact I know God is faithful. Kune vakaniona ndikifamba tenda kuna vesi vaiseka mazoro vakaniona vamusekerera ende vamwana vanofamba tudza tumufesi wangu kuwana vanokuemuchinja kana zvaita zvabhadhara nyika hama iyo unozvati pakati kune hama vekuota auzizive because asadzanyatsoita musha zvikamuita musi unotomina muri mwegumisi wakuti zikuru minister to God. Do what God says. And God will prove to you that is so faithful. That someone in the pit of our mind, I'll give you this testimony. One day somebody called me. He's a Seventh-day Adventist. Don't worry, say she had been about that. But the whatever to life man. Look at the time. The people against the paper. And this is what they see. Was about to go to go to here. I don't give them a team, but didn't another of them. Timmy will make a but you're for a time. But I think I'll put
vaone vamwe. Zvamona Mwari anoita zvehama dzangu kaita zvaanenge achitaura. Pane period yetange kuita zvokuti hazvina meaning, hazviderechini. People vanhu vanotaura zvavanoda, but I've come to tell you God is so faithful. Do what God says. Mukuru ari kumusoro vakatendeka zvokudaro. Even vailoko vakasakucelebrata, Bibheri rakuona kuti ruoko rwaJehovha haruna kupfupika. Pane zvinoda kuitwa. Une leprosy? Yes. Ndipandifamba netsoka ndasina mari yekombi, but message ndandinayo. So ndaita kuti ndimwari here. Share 5 rand kupa message. Wakaipanira chinokubalanisa, but I thank God for the grace. Ndayazotesa tingaparidze, but we have a role to play. There's something you must do. Serve God wholeheartedly. Vanotaura zvavanotaura, ita zvinotaura Mwari usangane noupenyu hwako. Vachifamba neleprosi, kune vanhu aikona kutovabvunza kuti muri varwere mukufambireiko? Usatarisire kuti panosha vanhu vokukitisa izvo ita zvinotaura Mwari havaperi, especially muchechi macho kuti mukadzi wepefuma haana kupikiswa nemaoutsider. The disciples ndovakati what a waste. Those who were following Jesus were against giving. Asi propafadza yakati kwese kuti pane zvimavhangeri yemukadzi ungaitaura ukete yapita. Kwete one of the disciples, but another prostitute with the revelation of honoring God. Mwari unoreveredza zvipo kusvika kudaro zvokuti paakashumirwa nechipo chemafuta akati muchaparidzwa vhangeri yemukadzi ungaita upenyu. Zvauchaita waitira Mwari. Go to market your name or your business or your life to another level. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. Thank you for speaking to us. Chigarai moyo neshinze chidoka chekuita nyumba yenyu basa renyu. Muchero wakatendeka pavakafamba Mwari, paakadzoka akamuonga yakamushumira, vakataura rimwe ropafadzo yatinobvira pamwe dzavanona vangoenda. Mwari vanomushumira in circumstances what they have. Vapaitika chibviri outstanding muupenyu hwavo. Muri dzavo ngadzirangarirwa, utano hwavo vakangaudzorerwa panzvimbo. Ndinorayira marwadzo ose ari mavari kuti pavanogara nekuita nekuonga Mwari, minister to their lepers, financial lepers, every challenge iri muupenyu hwavo ngaipiniswe pavanouya nekuonga Mwari, nokuti taona kutendeka kwenyu imi wasingonasi namangwana. Muzita raJesu Kristu Nazareta. Amen. Mwari vakitireni ashaka dzangu. God bless you so much.